Ndokuchingamizai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose Ko Nhai Pastor. Mufaro wangu tinge tichisangana pano pachirongwa chatinoedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tinayo ingada kupindurwa neumboo hunowanikwa mukati meBhaibheri. Samazuva ose tinoramba tichikukurudzirai kuti rambai muchitumira mibvunzo yenyu. Chirongwa chedu chinorambawo chichienderera zvakare kumberi. Regai tiverenge mubvunzo wabvunzwa neimwe hama watora kupindura mukati mezuva ranhasi. Uri kuti iwo, Ko Nhai Pastor, chinonzi Saul and Hades chii chaicho kana takatarisa Acts 2 verse 27 and 31. Ndo mubvunzo wabvunzwa. Wada kuziva kuti mawara aya anombonyatsorevei Saul nekuti Hades, especially with particular attention to Acts 2 verse 27 and verse 31. Regai tiende pana Acts chapter 2 verse 27. Iri kuti iyo, for you will now not leave my soul in Hades, nor will you allow your Holy One to see corruption. Verse 31. He, foreseeing this, spoke concerning the resurrection of Christ, that his soul was not left in Hades, nor did his flesh see corruption. Saka ashandiswa ese maviri mavhesi maviri ataverenga Soul and Hades. Makati hamuzosii my soul in Hades. And verse 31 iri kuti iye achiona, foreseeing this, he spoke concerning the resurrection of Christ, and he said his soul was not left in Hades. Saka soul zvinoreva. Ndodaira kuti munhu abvunza mubvunzo uyu akateerera patakadzidza mumashure manyaya echimiro chavakafa tichidzidza kuti chinonzi munhu chinyi ende kana munhu afa chii chinoitika. Saka akuchida kunyanzonzwisa kuti ingaone Kristu ari kunzi you did not leave my soul in Hades. Now varara kuti soul muchiriverenga kuNew Testament riri kubva paGreek inonzi psuke ndo varari kutranslate kwa soul in the New Testament. Psuke na muchiverenga muri kuna Mateo chapter 10 verse ya 28 inoreva kuti life, upenyu. Okay, ndo zvinoreva psuke. Then inorevawo zvakare kuti that in which there is life. Kana vachitaura kuti psuke vari kutaura chine upenyu, inoreva upenyu. Inorevawo zvakare a living being, that's psuke, a living being, munhu mupenyu. Inorevawo zvakare a living soul. Saka kana muchiverenga Genesis chapter 2 verse 7, it's very specific. Ndokwa zvakatangira ende ndokwa munotanga kuona the word rakuti soul richishandiswa. God made man from the dust of the ground, and he breathed into his nostrils the breath of life, and then man became a living soul. Saka the living soul, you know, the soul right from the onset, it's a mold of clay yafemerwa the breath of life. Zvinizvo zviri zviviri zvinoumba inonzi a living soul. But regai tidzoke pana Acts ipapapo ndichadzoka pana Genesis. Regai tidzoke pana Acts chapter 3 verse ya 23. Ine pfungwa yainoburitsa panapa inoti iyo, and it shall be that every soul who will not hear that prophet shall be utterly destroyed from among the people. Every soul that will not listen to the prophet will be destroyed. Somehow tinoona kuti Bhaibheri rinova very consistent mashandisiro arinoita inzwi rekuti soul. I know there are verses dzinoburitsa soul ichireva the emotional domain of a person, but chatinoda kuti tiwirirane ndechekuti hakuna chinhu chinonzi soul chiri mukati memunhu. You can't even defend that in the Bible. It's a human teaching. Even Paul paanoti soul, spirit and body, he is not saying there is something chinonzi soul chiri mandiri inini, because inini ndini soul. Ndosaka zviri kunzi panapa, any soul that will not listen to the words of the prophet must be destroyed. And ndokusa Genesis yati God made man from the dust of the ground, he breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Ezekiel chapter 18 verse 4, behold, all souls are mine, the soul of the Father as well as the soul of the Son is mine. The soul that sins shall die. The soul that sins shall die. Man became a living soul. The soul that sins will die. Any soul that will not listen to the prophet must be destroyed. Mwari haasi kutaura an immortal part of a human being, because mwana vati soul haifi. But panapa Bible is very consistent and clear. The soul that sins will die. Any soul that will not listen to the voice of the prophet must be destroyed. Fana kutoparadzwa nevanhu. Which means vanhu vanogona kutoparadza chinonzi soul. And chinonzi soul, like we have seen, it's a living being. That which has life. It's a living soul. It's life. Ndo chiri kunzi soul. Ndo saka mwana makuronga na Matthew 10. Jesu andasauka kutaura zvimwe zvinhu zvisiri zvandiri kutaura. Panoti ityayi bedzi vanogona kuparadza. Mweya musatya vanoperedza nyama chete. In other words, Christ is saying you must be afraid of him who can destroy life. And the only person who can destroy life is God. No human being can destroy life. Yes, you can kill me and I die, but that sleep, it's a sleep death, haityisi.
but anogona kukondemna my life to eternal death, that is destruction of life, that is God himself. Saka vanhu vanopesera vakuconfuse kana kuda kwaizvozvo. Acts 27 verse 37. Acts 27 verse 37. Listen again to what it says. Tiri pafungwa yekuti soul inongoreva a being, life, upenyu, a living being. Acts 27 verse 37. Inoti iyo verse 37. And in all we were 276 souls on the ship. 276 souls on the ship. That's according to the King James Version. Saka mukaverenga mamwe version anotranslate pari kunzi soul ne King James anoti persons. Even NIV inoti person. Even mavhesi ataverenga kuna Acts chapter 2 mukaverenga mu NIV inototi you will not live my life in the grave. Saka bvunza ari kuti soul na Hades. Hades is a Greek word. It means grave. It means grave. Right? So it's a Hebrew word, sorry. Inongoreva kuti guva. Saka pari kunzi naJesu hamuzosi my soul in iri mu Hades. Ari kuti upenyu hwangu hausi kunopararira muguva pandiri kunofapa. Muchandimutsazve. And zvechokwadiwo pari kunzi haana kusiyiwa muguva, akamutswazve akadzoka kuvakafa. Saka let's not be confused with the terminology. Let's allow the Bible to expose to us its consistency. The Bible rinoratidza pachena kuti kana richiti soul from Genesis riri kureva a living being, a person, a human being. Ndokusaka soul akagona kuverenga vanhu vaiva muchikepe akati atiri 267 souls. Otherwise you can't count a soul dai ingori mhepo sezvinotaura vamwe. So Paul akatoona vanhu 267 and he could count them, which means he was also consistent in the use of the word soul inoreva a living being, a person, that which is life. Hades zvichireva guva. Saka Jesu aingoti hamuzondisiyi ndiri muguva, muchandidzosa zvakare kuvapenyu. Ndoda kudaro tabatsirikana, Mwari atikomborere. Amen.